shamwari dzedu titambireiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva titsvake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tose yakambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa ewebezindo namabasa musatibanane watokotadzira tadzidza kwenezinda namabasa musatibanane watokotadzira. Kusangana zvekare kwatiri kuita paZim Newsbeat TV. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere. Muzuva ranhasi tabuda takananga kumusha weMutare prison uko kwataienda kunoona vakomana nevasikana vari kurarama vari mukati meusungwa. Donzvo riri rekuti tinzwisise marehabilitation activities avari kuita kuti zvii zvavari kudzidziswa uye zvinovandudza sei upenyu hwavo kana vachinge vazobuda mukati meusungwa. Saka sekuona kwamuri kuita kumashure kwangu tasvika paworkshop yepaMutare prison. Regai titenderere tichiona vakomana nevasikana vari kurarama vari pamusha uno, tinzwe kuti ndezvipi zvavadzidza kubva pavapinda mukati meusungwa uye zvichavandudza upenyu hwavo kana vachinge vabuda mukati meusungwa sei. Vandinawo iko zvino ndimukoma Stephen Costa. Mukoma Stephen, ndiri kuona panapa takamira pamafiriji, tiri muworkshop yemafiriji. Zvemafiriji zvimakazvitanga sei? Right, zvemafiriji zvinhu zvandagara ndine shungu nazvo. Ndakatanga kuita shungu nazvo nechikonzero chekuti pano pamusha watirikugara weprison pane vanhu vaizvigona. Saka mukudiscussa tichitaurawo sevanhu vanenge vasangana vanhu vechirume tinenge tichionesana zvinhu zvinogona papundutso mukati meupenyu. Saka ndipo pandakangotanga kungofarira project yekugadzira mafiriji. Saka zvinhu zvandakazvitanga ndisati ndava kutobuda panze. Right, pandiri kuti kubuda panze zvogona kutadza kunzwisisika. Nandichiri mukati tanga ndiri mu D class. Saka pana ndichiri mu D class unenge usati wane access yekumbobuda panze. Saka pa time yandakazonge ndava mu C class ndiyo time yandakakwanisa kuzowaniswa mukana wekuti ndichiendeswa munoitwa zvinhu zvakasiyana siyana. Saka ndakatombotanga ndichita zvemadrawings, ndichita zvekudrowa ndobva ndamotivetwa ikoko, ndobva vati Stephen tikuona kuti unofarira kuita maprojects akadini akasiyana siyana, ndokubva ndazonzichenda kumafiriji. Saka ndauya kuno kumafiriji ndava almost a month ndava kuno kumafiriji, ndokusvika kwandakaita kuno kumafiriji. Ndazwa muchitsanangura muchiti pane nguva yamanga musati makubvumidzwa kubuda muri mu D class. Mhosva yakaita kuti mupinde mukati meusungwa ingari mhosva imhosva yerape case. Hongu. Zvakafamba sei kuti tizosvika pakuti makupinda mukati meusungwa? Right, zvakandoitika ndezvokuti ndakandoita musikanzwa yandakandoita ndekuti ndakandodanana nemusikana ndisina kumubudira pachena kuti ndine mudzimai. Saka pa time yaakandoziva kuti ndine mudzimai ndonguva yakatogadzirika rape case, akabva atochinja nyaya nekuti munhu angatarisira kuti ndawana mukomana ndaundiroora. Ndo pakatogadzirika rape case kwakutondopinda mukati medare. Imi maitomuvimbisawo here roora kana kuti muchato kana kuti makanga mamubudira pachena kuti shamwari isusu tiri pakutamba hatina kwatiri kuzoenda, ndakatarisana maybe neroora maybe muchato? Izvozvo handina chandakanga ndakamuvimbisa kuti asi vanhu mukudanana ukati munhu unomuda ukaudza musikana kuti ndokuda, iye chaakutotarisira kuti munhu anondida akutotarisira marriage. Saka ndo zvinhu zvakanyanya kundoitika ipapa mukudanana kwedu. Tanga tisina mavimbisano akanyanya kuwandisa, asi iyewo nekudanana kwatanga takuita anga kutozona kuti munhu uyu ndiye munhu chete mumwe chete wandakuchidanana naye. Zvakazosvika paextend yekuti azorwadziwa kusvika pakundoripota nyaya yekuti munhu akandirepa. Asi kuti
zvizosvika pauti sei azondotaura kuti ndakandirepa. Nyaya yakandoitika ndeyekuti munhu wandakazodhileya musi wa 8 July 2019. Saka takandosvika zvekuma past 10 tiri tose. Saka tasvika tiri tose kuma past 10 vabereki vakazobuda mumba ndokubva vazosvika mumba memwanasikana ndobva vaona mwanasikana anga asimo. Chakaita kuti vabude ireason yekuti kwaishupa magetsi. Saka magetsi time yakasvika baba vakabuda vachida kuenda ndomutsa pampu. Saka pavaida kuenda ndomutsa pampu vaida kutora foni yemwana kuti vandisa pacharge. Saka pavaida ndoisa foni pacharge ndo pauri kusvika mumba musina munhu. Saka kubva ipapo isusu zvese zvakatoitika kutobuda kwababa takatokuona asi panga pasingachakwanisiki kuti mwana achimhanya neimwe nzira. Akatosvika ndobva ngondoti baba foni yangu iyi ndiri kunzwa mudumbu ndobva kutoilet. Saka pakangodaro so inangarisi yatonditimira zvokuti otherwise dai ndakangobva ndakangoenda kumba ipapo hapana chaitika. Asi baba havana kuzvinzwisa kuti time inoi munhu abude achienda kutoilet achiti ari kurwara zvatanga tisingazivi. Saka baba vachidzokera mumba musikana akabva adzoka. Chinguva chidiki diki baba vakabuda futi mumba vachidzokera mumba memwana musikana vachindowana futi mwana haamo mumba. Saka ipapo manje ndopakatotanga nyaya musikana achizodzokera mumba ndobva achitotanga uri wangu ari kupi nandine mukomana ndokuzotevera kumba kwangu kwakusvika kutoona iya munhu atorichi nemukadzi. Saka nyaya iyi yakatombotaurika pamwe chete nemudzimai wangu atoripo vachitoonesana kuti aiwa chichazoitika. Ndokubva vatongoti aiwa sinzi vanhu vadanana hapanapo problem iwewe mukwasha unofunga kubhadhara damage. Ndobva tatovimbisana izvozvo but damage yacho vanhu vanga vakuchaja mari dzakawandisa vakutora advantage yekutoti asi munhu ane mukadzi havacharoorani vanhu ava. Ini ndakangozvitambira semunhu angaita problem ndini andaita mhosva anditika. Saka vatonditi wozouya Sunday hanzvadzi mai tete vemukadzi vasvika tozoonesana kuti munochajana zvakadini varipo vokupa mukadzi wako here kana kuti kwete. Tete vaidiwa hanzvadzi yababa vemusikana. Asi munhu anga kunyanya kuisa pressure panyaya iyi ndi step father ndo vakakonzeresa nyaya kuti zosvika payakadini payakasvika nechikonzero chekuti vanga vakuita opposite nezvaitaura mai vemusikana. Saka pakazonzwa natete ndichizonzwa natete vauya chiuyai ndakanga ndatoiswa trip yekutoendeswa kumapurisa ndokutosvika ndichitoona kwatova nemapurisa asi mapurisa tichimatsanangurira mapurisa aripo IO wangu nemusikana baba vemusikana namai vemusikana vakanga vasipo. Saka takasangana inini mukomana nemapurisa maviri nemusikana ndobva vandipa mukana wokutsanangura zvakanga zvaitika ndobva ndatsanangura zvakanga zvaitika. Mapurisa akatobva ipapo vachitotaura kuti aureti musikana mukomana takutakura taenda nemapurisa. Tichibva ipapo vakanyatsotaura kuti Stephen matsanangura waita nyaya hapana mhosva yatiri kubata nayo panapa chitoenda kukumba. Ndikatomboenda kumba almost zvekuma 2 weeks. Saka baba vakaramba kuisa pressure kuti ndoda kuzati nyaya yangu yapapi kusvika mupurisa akazonditi chamwari nyaya tavhura doketi wakuenda kukoti. Ndobva ndaenda mukati medare ndokubva ndapuwa bail ndikadzokera zvekare kumba ndikakondogara ndagara kumba ndobva ndadzoka zvekare mukati medare ndichinzi ndava kuda kupinda mutrial. Ndichipinda mutrial inini zvose zvakaitika ndaiti ndichataura chokwadi sezvakaitika ende zveshuwa pamberi pedare ndakataura chokwadi zvinhu zvakanga zvakaitika. Asi dare rakatora inini semurevi wenhema pamberi pedare kusvika vakandirambira ndikavati chititenderai kundotora mameseji mudare kuEconet anoratidza kuti chokwadi inini nemusikana taita sei taidanana. Major Street vakazvipokana vakati aiwa waifa wangu wakazviita saizvo inini handisingati ndakuziva mutemo yematare. Ndo pandakatobva ndatobatirwa nemhosva because hapana umpo hwakanyatsokubuda semunhu anga nemukadzi mumeseji mufoni ndaidelete handiti munoona. Saka handisina evidence yandaikwanisa kuprodusa pamberi pedare panguva iyoyo. Then dare ndobva ratita kubata nemhosva ndobva ndatongwa 18 years ndobva ndabvisirwa 3 years ndobva ndadzika ne15 years ndo dzandakabva nadzo kuti ndichisvika kuno kuprison ndobva ndibvisira 1/3 pa15 ndobva ndasara ne10 years. Saka kubva musi wa 25 November 2019 musi wandakatongwa kusvika nhasi uno ndava ne5 years 2 months ndiri mukati meusungwa kusvika ndazosvika pano nhasi pamafiriji ndo zvakaita kuti ndisungwe.
chinhu chandinoda kunzwisa hongu mandiudza kuti maiita zvemusikanzwa. Musikana wemaiva neurongwa naye here zvichida varume vanobvomudzwa kuita vakadzi vairi maida kuzomutora here kana kuti? Chokwadi panga pasina urongwa ihwo, panga pasina urongwa hwokuti ndingazomuroora but ndo zvinhu zvinenge ndo musikanzwa inenge yangoitikawo. Anga akwira semusikana? Anga ne 26 years. Saka mapinda mudare muri kuudzwa kunzi takukutongera makore mati 20 18 makazvitambira sei semunhu akambenge atombopiwa bheu akabuda makuzonzwa kunzi takukutongera 18 years mukati mejeri? Inini papapo vachinditonga 18 years ndakarwadziwa zvakanyanyisa ende jeri iroro handina kukuritambira zvokukasira nechikonzero chekuti ndakataura chokwadi pamberi pedare ndobva ndaona dare richinditori kunyepa. Zvakabva zvatondipa imwe picture yekutoti kunyangwe munhu akapiwa bheu unometa une chokwadi kana kuti hauna chokwadi kudzoka mudare ndotokublame nechikonzero chekuti hari kuconcede kuti utaura chokwadi, especially kusedi kwangu ini. Ndakataura chokwadi chekuti mhosva ndaifangwa kutongwa naye pamberi pedare ndeyekuti wakatambisira mwana wavanhu nguva. Handaifangwa kupinda mudare ndichitongwa nemhosva yerape case. Saka munhu anotombopuwa mukana inini zvakatondirwadza zvokuti ndakatanga kufunga kuti dai ndakatoenda ndakatotiza panguva iyoyo kusadzoka mukotika zvaitova much better. But nekuda kwokuti ndaida kuprova chokwadi pamberi pedare ndakati rega ndidzokere kukoti, ndikatiza ndinoita kunge ndakapara mhosva, rega ndidzokere kukoti. Kwakusvika dare rakutonditi wakapara mhosva zvese zvauritaura unyepera dare. Ameno kuti Magistrate akanditonga nemwe statement randakanzwa rekuti takaona soro face pa 5 months ndiri pa trial. Kubva musi wandakasungwa 5 months ameno kuti soro face yakachengeteka for 5 months yaifangwa kuoneka nemupurisa yakazonge yakuoneka naMagistrate kuti kana musikana paapinda mudare ari kuratidza soro face ndo imwe reason yekuti takubata nayo nemhosva yekuti ari kuratidza soro face pa 5 months. Saka ndakaona mamwe matare kuti otherwise vakashandisa justice mukoti majeri haazari. Ndavakunzwisa kuti majeri kuzara kwaari kutoita kumwe kwacho ari kuzara nenyaya yekushayika kwejustice mukati mematare. Justice ndo yatiri kushuvira. Ukangopinda uri musungwa hakuna justice ino yakudivirako, justice iri kuenda kumumang'ari. Saka chero zvikanzi nhasi ndatofunga kutofurema mhosva kune mukadzi wangu ari kuamba kwaari kutoti baba vapa next vasungise anogona nguvasungisa nerape case nekuda kuti dare harina justice. Ndo zviri kuitika mukati mematare. Saka zvinhu zvinorwadza kuti unozonge wakupika hako. Isusu kuno hatizoblame kwatasvika kuno kujere. That's why pfungwa dzedu dzichizodzikama nenyaya yekuti kuprisons tinonzwisisa kuti prisons haisungi munhu. Prisons ndibaba vane vana vavo. Kana waita mwana kodzero yako ndeye kumuchengeta, haufungi kumurasa, unofunga kuchengeta mwana. Saka kujere kunoku tiri kungoona kuti tiri kuna nababa vari kutichengeta. Saka kungozvinzwisisa kuti tava vana tofunga kungochengeteka topedza takurawo tagraduata tobuda hedu takuenda kundozvionerawo tiri kwatinenge tiri takudzokera mumakommunity atakabva. Ndo kutambira kwandakazongoitawo 15 years dzandakapiwa. Ndiri kunzwisisa kuti kutsanangura muri kuita kuti manga mane mukadzi mamane muri futi hongu muri nehama neshamwari vakazvitambira sei vachinzwa kunzi mukoma Costa vatongerwa 18 years? Zvinorwadzisa. Se zvinoitika ndezvekuti munoona kuti vanhu vachigara panze apa vamwe havasati vakunzwisisa chinhu chinonzi jere. Saka zvavasinganzwisisi chinhu chinonzi jere vanenge vachitoti vamwe vakutongoti zvaaenda kujere ikoko hazvatova zvake zvekupi zvekujere ikoko. Vamwewo vanoramba vachiasist vachitibatsira like munhu wandoda kunyanya kutenda mudzimai wangu zvakaoma 5 years anoramba achiuya hawi every day hawi, asi panguva imwe chete yaanouya kana pagore akauya roveri ndinozvinzwisisa because handina project yandakamusiyira kuti asara achiita. Saka ndiye ari kutostruggle kuti adini asvike panapa. Vana vanoda kuenda kuchikoro
kune vana vaviri vari kuenda kuchikoro, ndiye ari kutofaita, ndiye atova baba kuenda kuchikoro, so kutoti ndiye munhu wandochema almost every day kuti ndakauraya upenyu hwangu pamwe chete nemhuri yangu. Mukadzi akusafa akutora majutis asiri ake nekuda kweubenzi hwandakaitawo. Saka ndo zvinhu zviri kuitika. Mhuri ndinayo hongu, vana vasikana vaviri. Kune vamwe vanogona kunge vari kuita musikanzwa semusikanzwa yamakamboita. Nhasi unoyu kana mune mashoko ekuti masangana nemunhu akadaro mungamuudza kuti chii? Zvinonetsa. Iye akanguva chiri muchisakasaka chinozvinzwira. Ari kutoitawo matambiro akadaro. Zvinoshupa kuti udze murume mukuru kuti siya nzira yakwe. Asi vamwe ukatoti hanzi, vamwe vanoti hanzi usaita unge mbudzi yekuti painodzingwa ndo painoda kuenda. Saka vanhu vazhinji tiri mbudzi, patinodzingwa tinoda kupadzokera. Saka vese vari kunzwa ndichitaura kuti ndakaita problem ndikapinda patsaona yakafanira iyi, vakaramba vachiita izvozvo, ina handisina rimwe shoko randovataurira. Asi chokwadi ndechekuti vachazozviona mapeto azvo. Mapeto azvo ndoapi? Andava nhasa. Saka kutaura shuwa chingova nechokwadi kana iri mhuri like inini ndemhosva place yemukadzi wangu, ndine mukadzi, siyanai nevamwe vasikana. Kana wada umwe musikana wotaura chokwadi kuti iwewe ndakuda, ndine mukadzi wangu, ndodaita vakadzi vaviri, wova munhu anobudisa chokwadi chako pachena. Kana ukatadza kubudisa chokwadi pachena, mazuva ano nyika yedu yaane meno inoruma. Saka akazombouya here musikana wekuzotarisa kuti mukomana uya wandakasungisa ari sei, zvichida pamwe anogona kudzora moyo, sekutsanangura mama muchita kuti pressure ikawanda ikanga yakubva kuna baba, vanhu step father, ndo vakazoita kuti zvizosvika pazvasvika nhasi. Akambouyawo here uye makataurirana kuti chii kana akauya? Kusvika panapa kunyangwe akauya handi mutambiri, because 26 years asi munhu aifanirwa kuudzirwa zvekuita. Chero akauya nhasi, chero akauya achiti ndatouya ndine mari yekuda kuti ndikubatsire kuti ubuda munomu, angangoenda andodya nemhuri yekwavo. Otherwise inini pane zvakatoitika ndakatongozvikanganwa, ndinongoti zvakatopera zvakadaro. Andimuri kuona chinonyanya kundirwadza ndechekuti sei ndiri kutaura izvozvo, ndechekuti ndakazombonzwa hama dzekwavo pane vamwe vakatombosungwa vakatomboya mukati, vandobva ndavabvunza vasingatozivi kuti ndini munhu ari kunzi akasungiswa, asi vakabudisa chokwadi chekuti pavakamboita uyu meeting pamba pavo vaitoti munhu iye hatina kumusungisa, takazongotaurirana nyaya ikapera. Saka hama dzevanhu ivavo dziri kutoti munhu akasungwa uye yainzi akapara mhosva asi ujeri ari kumba. Ufuchini ndiri kuno kuzvichiratidza kuti vanhu vari kuda kuramba vakandimbunyikidza kuti ndirambe ndiri mukati. Saka pavakatozonzwa kuti iwe ndiwe rutori kuti ndiwakanga wasungiswa, ndichiti hongu. Vanhu ivavo ndakavabata zvakanaka because ndiri mukati patime yacho iyoyo ndofungana ndiri staff ndindaimonita prison yese kuvasungwa. Saka vanhu vandakatoti dai ndaida kuramba ndine utsinye navo ndaivapinza panguva yakaoma ende ndogona kuvarwadzisa zvisingatozikanwi nemaofficers, but ndakatora mwoyo wekungoti zvinhu zvinoitika muupenyu rega ndisiyane nani nazvo, ndikatovabatawo sevamwe vanhu. Vakatosvikawo pakutoenda kwakumba vakatonditora kuti shamwari waita basa watibata zvakanaka, vakatobuda vakaenda. Saka pane muganho mukuru wokuti handifungidziri kuti pachava necommunication. Even kana ndikadzokera mucommunity mandakabva, kana tangosanganawo tichangosangana, otherwise ndikakurumidza kuziva kuti ndiye kana kuti ndibaba wacho kana kuti ndimai vacho, otherwise ndinogona kuchinja hangu road ndorega kusangana navo because brain dzavo dzava dzedza vanhu vokuti wakasangana nawo kanogona ngochema futi kuti andirepa. Kuna Maiguru ndanzwa muchiti ndiye munhu akasimba nemi zvakanyanya. Makazowana here mukana wekutaurirana kuti mukadzi wangu paipaya toti pachirume ndisatani, ndinokumbira ruregerero, ndakaita sei, ndakanga ndarasika. Kana hamusati nhasi uno mashoko amunoda kuudza Maiguru wangu ndekuti Maiguru venyu ndakaonana navo kubvira ndisati ndatosungwa nyaya yakutanga anditika. Ndofunga zuva iri kutotanga kwenyaya ndakatomutaura kuti shamwari kandiregererewo nekuita girlfriend, handina kuti ndiregererewo nerape case, ndiregererewo nekuita girlfriend ende nekuti ndaiti ndine girlfriend anditika. Akanditi andiregerera
then ndobva program prisons yakabva ita maprograms akafanana nemafamily works aiuya ndichiwana ndonyaya zhinji dzandinogona kuti kana akauya ndenge ndichingomubvunza kuti shamwari wakandiregerera here pane zvandakakutadzira iye achitaura matauriro ake handiri munoona saka chokwadi mashoko ekukumbira ruregero kumudzimai wangu ndiye almost every day even kana paprayer kutonama kuti Mwari ndotokumbira kuti angwane mwoyo kundiregerera. Aiwa pachika kumakosta ngatidzokere kunyaya yemafiriji iyi. Sikutaura kwamaita kuti mane 1 month muchiita zvemafiriji. So far zvamunoti iko zvine firiji yakadai ndinoita ndezvipi? Right. So far ndisati ndava kwanisa kusolve uyo problem pafiriji. Netime yandauya. Chiri kuita kuti ndisati ndakwanisa kusolve problem pafiriji ndechekudai. Hatisati ndava nemafiriji ati auya akawanda atasolve maproblems. Andi muri kuona. Aripo ndiwo yatiri kungomaintain agara aripo kare. Andiri kuti zvakafanana nekuti ndoda kuita regassing. Anditika ndoda kufila gasi zvekare. Tava kukwanisa kufila gasi zvekare. Nekuziva mapatsi ose ari pafiriji. Ndo zvinhu zvakanyanya kukosha because chekutanga usati waita firiji usati wasolve maproblems unofanirwa kutanga kuva netheory yezvimwe zvinhu zvawakuziva zvokuti pamunozopinda paground uchinzi tipe pati rakati unokwanisa kuri identify kuti ndeiri unogona kuzvidzidza izvozvo pasati pane firiji. Saka chizhinji chandava nacho ndechekuti mapatsi ose ari pafiriji ose ndakukwanisa kumaziva. Ndo stage yandichiri. Ngatarise musati matanga zvemafiriji zvimwe zvamanga muri kuita musati majoina geng remafiriji iri maita? Ndaita art and crafting. Ndaita zvokudrowa, kuumba mhuka. Ndo zvimwe zvandainyanya kuita. Ndaizviita ndiri mukati muprison. Saka kana magadzira zvigadzirwa izvi maizozviita sei? Zvinozobuda zvinotengeswa here kana kuti zvimwe zvacho ndo zvatinozoona kuma trade fair, kuma agricultural show zvaizoitwa sei zvino? Right, zvinhu izvi tikagadzira tinenge tichienda kundozviexhibita zvakafanana nekuna agricultural show 1, 2 tine prison day. Even mafunctions anoitwa anoenda prisons tine group rema-arts riri panapa. Pavanoenda nemaprograms avo ema-arts tinoendesa zvinhu zvipi izvozvo. Zvototi neimwe statue yatakatoendesa iko zvino zvakatozotoenda kuBulawayo. Takatogadzira statue yapresident but takaigadzira nematerial yesadza. Tichitora mixture yesadza nemakadbox. Ndobva tatogadzira statue yapresident yakatokwana. Saka ndo zvimwe zvinhu zvandainyanya kuita zvandakatora nguva ndichiita. Ndofunga mubvunzo wangu tida kunopendera ndewekuti picture yejeri ine vanhu kunzoko ndizvo here zviri mukati muno? Kwete, hazvisi. Zvakasiyana pa? Right. Neniwo ndichitokura ndainzwa kuti kujere kunopiwa vanhu sadza rine simendi. Kujere vanhu vanogara vachirohwa. Kujere kunoshungurudzwa vanhu. Kunyeba. Kujera kushungurudzwa munhu. Kujere riripo pakukorekta munhu mistake yaakaita achibva kumba. Ende zvisiri zvochete vamwe vanhu anogona kuya mujere ototadza kukorektika otodzokera futi kumba odzoka zvekare otadza kukorektika odzokera kumba. Saka zviri pavanhu. Mumwe munhu ndo mugona kuti akazosakarira kujera akazodini. Umwe anogona kuenda 2 months kumba 6 months mujere, 8 months kumba 3 months kumba 8 months mujere. Saka enda pa anongosvika pakusakara because zvaari kuita haasi kuziva zvaari kuda kuita muupenyu hwake. Asi vamwe vanhu vanofokasa kuti wapinda mujere wonyatsona kuti ndakaita mistake ndoda kukorekta mistake yangu. Unokorektika kunoku chikafu chekudya chakangonaka. Ende chinoratidza kuti inyaya dzekunyepa kuti chikafu chinoswa simendi. Poto inobikwa yesadza ndo inodyiwa nemusungwa. Ndo inodyiwa nemaofficers epajere. Ndo semupoto handizivi kuti simendi yacho kana yaisiwa inozoselecta here yava mudumbu kuti uyu ndi prison officer uyu ndi inmate.
uyu ndi prison officer uyu ndi inmate saka rega ndiuraye inmate ndosiya prison officer saka zvakandiratidza picture yekuti vanhu vanotaura zvinhu zvekunyepa panyaya yekuti jere rakanaka ende ndofunga mukatona tiri kumabasa ka tinenge tichingoita vamwana vakasvika vanogona kutadza kuziva kuti prison officer ndeupi inmate ndeupi nekuti tinenge tingori munhu mumwe chete isusu tinenge tichizivana pautu hwedu kuti ava ndi officer ine ndiri musungwa kunyange tichitaura ndinozongoziva kuti aiwa apa ndifanirwa kuzosvika apa nekuti ndi officer wandinaye sababa nemwana mwana anongoziva kuti ndi baba wangu handichafunga kutaura mashoko akadai nekuti ndinani ndina baba ndozvatiri kujeri kuno takangoisa umwe musha watakangogadzira kuno wakasiyana nemusha watanga tiri kwatanga tisingadzoreki kuno kuti akudini taakudzoreka saka kujeri kune munhu anoda kudzidza kwakanaka kwakashata kune vanhu vari kunze nekuti vanenge vachitoti kujeri kunoitika zvakati hongu vanhu vanosiyana mune vanhu ukaona pane vanhu 500 panowanika vanhu vakasiyana siyana handimazvona saka jeri handioni kushata kwakanyanyisa kushata kwarinozongoita ndekuti tiri kutongwa mitongo yakakurisa inotiparadzanisa nevadiwa vedu kwenguva yakakura of which end up tinozoparadzirwa nemisha yedu nenyaya yekuti wava kujere musha unotosara uchitoparara pamwe nemistake zuva rimwe chete musha utoparara for good nemistake yakaitika zuva rimwe chete saka chatakutokumbira mimwe mikana yekuti dai tawaniswa mimwe mikana yekuti patakakanganisa hongu apo tirambe takakanganisa but kana ndakanganiswa ari mwana haumurova uchimukanda kunze kwemusha unomurova uchimusa kuseri kwedo kuti vakidzani vasaone kuti ndo arowa saka ndozvatakutokumbira kuti tiwaniswawo mumwe mukana. Aiwa, ndinotenda mukoma Costa ndichikushuwirai zvakanaka kuti zvese zvinofamba negwara rinodiwa naMwari. Aiwa, ndinotenda ipapo. Ndinotenda. Aiwa, ndinotenda. Ndovimba manzwa vakomana nevasikana vari kurarama vari pamusha weMutare Prison vachitsanangura mabasa avari kudzidza vari mukati meusungwa. Vane kuchemawo kwavari kuita kuti kune vanokwanisa kutibatsirawo tibatsirewo nezvinhu zvekushandisa zvinoita kuti kudzidza kwedu kupfave, zvekuti kana tazobuda mukati meusungwa tinenge tiine mamwe mabasa atinogonawo kuita kuti tibatsirikane kuwana chouviri mukati mekurarama. Ndiri pano paMutare Prison. Zita rangu ndoitwa Frank Wesere, ndakamirira ZimNewsBeat TV. Ndinoti chisarai. Tinakumbira mumwe Komori yeZimbabwe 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 tinakumbira mumwe mukana.